chirema chisingatanguri asi kumano yashanda pamwe pemunhu aitangura asi ndine imba iri muharare yakatorwa nemurora wangu akaisa zita rake kukanzi kuisa zita refu yangu nemurume wangu akatora akaisa zita rake asi kuti masamonisi aendazve haasi kuuya mangu ndaikumbira webatsiro mutumbi wandakagara panguva dzino unogara munzvimbo yamachecheche kuuya nekudzokerera hakuna chiri kushanda kuuya nekudzokerera hakuna chiri kushanda mangu saka ndauya waraizvitanzwa asi unoziva zvinoitika kana iri kutotaura nenyaya kuti imba iri kuharare kana akatochinja mazita zvisiri pamutemo handizvo haisiri nyaya yedare rineri yanawo icriminal offense munhu akaita sei akanofojera mapepa kuti afute zvaari kuda saka anenge akusungwa nemhosva yefojari iyoyo inoda kuenda kumapurisa mapurisa woenda kusiti of Harare onoinvestigata kuona kuti imba yamunotaura nezvayo imbori yani iri muzita rani pazvakachinjwa zvakachinjwa sei muridzi wemba asingazivi. Ndinotenda mama nyaya yakambotongwa naishe chasachirani vaitonga vakatitora vakaenda nesu kuti yondepari vakati aiyo imuri kutaura kupera kwemhuri muchiita zveimba yenyu pamusoro pano saka ngatimbotange tafamba tinzwe kuti patafambawo kuti tinonzwa zvakaita sei tasvika izwai zvandikutaura ndikuti nyaya yekutorwa kuimba nekudzora kuimba hazvidi kufamba zvinoda kufambei kana munhu akafojera imba atoimba zvinoda kufamba izwai tikubatsirei imini nyaya yenyu yekuti muri kugara nemunhu akatora chiimba imba iri kuHarare mutaundi hakusi kuruzevha apa imba iri registered mukanzuro city of Harare saka ikoko ndiwanokutaurirai kuti imba iyi yakambofamba sei kuti izotorwe nemunhu iyeye zvikanzi chii takaenda kumapurisa padhistrict munoenda mapurisa eHarare nekusenero munotaura nyaya iyo zvakaitika kuHarare inyaya yekuHarare hamui nyaya yekuHarare yaikokasama inoa kuHarare mazvaii right thank you kana uchida kufundisa isesatirazi namaiguru nokuti nyaya yekubuda paname vanhu haisi nyaya yebacheti mhuri yedu yapedza izwai pamwe ndiri kuti nyaya idzi kana munodzibata musabatanidze nyaya nhatu mukadzibatanidza hakuna kwamunofamba endai muite nyaya yeimba kuHarare ipere mabva kuimba yeHarare kuti ipere ndozvichamisa kufa kwevanhu but imi mukatanga kofamba kuti vanhu vari kufa nei muchangoudziwa kuti inyaya yemba endai mogadze nyaya yemba kuHarare saka imi tiri mune kuti endai kuHarare moenda kuHarare Central monoripota nyaya yefojari kuti pane munhu akafojera mapepa kuti atore imba isiri yani yake kutora imba yemufi andi mapurisa waenda kusiti of Harare woita zvese zvida kuita mainvestigations wodzosera imba kuri kwainofanira kunga iri iri muchaona kuti kufa kwevanhu kunodii kunomira chiri kuti vanhu vafe inyaya kuti hamutogadzirisa nyaya makazi kuita sei mugadzirise yeimba mazuva nyaya chibavo kufa kwevanhu nyaya kutangira pai pamba
endai kuharare mugadzise nyaya yechi yemo pakanaka right